it tenzi ndodzoka tambanudza mavoko tenzi ndo inyaya yefacebook haisati yapera makanyuwanda yenu manje ndadzoka ndamati imi vanhu vachindi ndakambogonza munozviziva here kuti makomana munombondidenda dzimwe nguva munongokomenta munokomena misezvo manyora zvenyu kunyora vura hweshoko idiot yeah. Alright, shimira ndikudze chimwe chinyari. Pane vanhu vanonyarikana paFacebook, hama dzangu dzimwe dziripo paFacebook, vafundisi vangu paFacebook, vandaimbonamata navo paFacebook, vandinoimba navo vamwe vari paFacebook, asi imi vanhu vazhinji munongonyora zvinonyadzisira. Mamwe mazita munoawanepiko? Munhu anongofunda zita raada, hanzi ndonzi Fidzomeni Magoropia naSporotokwane Sajande, mazita rudziwa ndiko ndakitera anoti rimwe zita pamutamba, rimwe zita pamuchakata, rimwe zita kumbondo, rimwe zita kumusume, zita kwamataga yandiliyo right. Ivo vanhu vese vari muno muuk imo munomu pane vamwe vanhu ndakakurira Horodale, ndakakurira ndini ndegere, ndakakurira kuruzera ndini ndegere nyepa wicked right. Mazimba munonyeba hanzi yes unobvepi hanzi mai vangu hafu ndebele hafu shona hafu arova lemon here muri malemon here iwe ingotaura kuti ndobva kwamazviwa ndonzi hendiliwa kwamazviwa yes tell him man yeah. Okay. Mazuva ano tiri kudla simbi nakevu, tiri kujim, takutorwa mapikicha achibuda, takapoza mutana matumbu yedu, maoko masuru dzakabuda kudai, vakundiedha vachitsvaka Kevin. Ini manje Kevin wacho ndakamudhilita paFacebook, ndakamubvisa kuti asazikanwa. Saka vasikana vazhinji vanongondiedha vachitsvaka mukomana wandimiriraye vomutaridza wanei ndine 5,000 people. Yeah, 5,000 people on Facebook. 5,000. South Africa, I'm coming down. Iko zvino man. Yeah, ndakuda kuti manje somwe ino ndairidzira Facebook, ndoda kuti vanhu vese vagotenga paFacebook £1 no Zim dollar. No. Iye munhu akatanga neFacebook iko zvino ava billionaire neFacebook achingoita zvinhu zvake anari pacollege achitongoverenga zvake nzungu. Iko zvino vanhu vazhinji mukavata mungorota Facebook mungomuka muti hanzi ndiri kutsvaka murume ndiri single vepaFacebook vanokupa siki, vanokupa edzi, vanokupa madesperado. Yeah. All right. And I'll be nice to you pa next track. I'll be nice to kumusika naka kunda vese ndiani pa Facebook.